icho chokwadi kuti ndakatengwa neropa raishe ndava wake chose. Vanhu vari panapa vanonzi African Apostolic Church vakatengwa neropa raishe. Midzi yedzi African Apostolic Church kana kuti makungo edzi African Apostolic Church akamira panonzi paKalvari kana kuti paGorogota. The African Apostolic Church yakavumbwa pamuchinjikwa waJesu Kristu. Sekutaura kwaPaulo pamabasa avapostori 20 pa28 achiti zvichenjererei imi neboka ramakaitwa vatariri varo kuti mufudze kereke yaMwari. Kanzi kereke ipiko? Kanzi yaakatenga neropa rake risinoruvara. NaPeter unodaro pana 1 Peter 1:18 achiti muchiziva chinhichi kuti hamuna kutengwa nezvinoora sirivheri kana ndarama asi makatengwa neropa raIshe. Ropa iroro ndiro ratiunganidza pano nhasi. Saka toda kuti tizive chinhu ichi kuti kana tichitaura pamusoro pezvekereke yavapostori veAfrica tiri kutaura pamusoro pemuchinjikwa, tiri kutaura pamusoro peropa raJesu Kristu, tiri kutaura pamusoro pegwayana. Kereke iyi haina kutanga 1957, yakaannounswa muAfrica mugore ra 1957. The genesis of the church are on the cross. Amen. Church I yakabumbwa pamuchinjikwa waJesu Kristu.
Ndiwo mashoko emufaro. These are glad tidings. Kuti Jesu watifira. Neropa rake tawana rudzikiniro rusingaperi. Nokuti Paulo unotaura kuna vaHebheru 8 achiti nokuti hakuna kuponeswa kana pasine ropa. Asi paidiwa ropa raJesu Kristu asina kungobvira atadza. Ropa iri chinangwa cheropa nechinangwa cheevhangeri kuti mweya yevanhu iponiswe. Nyaya hisi yezvinhu zvinooneka zvenyama. Nyaya ndeye mweya. Nokuti nemusi wekupera mweya uchanomira pamberi pechigaro choushe. Uchabvunzwa pamusoro pezvawakabata uri panyika. Nokuti Mwari achisika muri nemufananidzo wake pana Genesis 1 verse 26. Anonzi Mwari wakasika munhu nemufananidzo wake. Asi Genesis 2 verse 7 yonotsanangura masikirwo akaitwa munhu. Anonzi Mwari wakatora ivhu ndokuumba munhu. Asi munhu haraukwanisa kumuka kusvikira Mwari afemera mweya wake mumhino dzemunhu. Hanzi Mwari angofemera mweya wake chakava chipenyu haisi nyama. Munhu akava mweya mupenyu. Mateo 10 verse 28 anotaura achiti usatya anouraya nyama asi unofanira kutya anouraya nyama nemweya achizviisa muegehena. Kureva kuti pane mutsauko pakati penyama nemweya. Mwari achisika munhu haana kuona nyama. Mwari achisika munhu akaona mweya. Ndosaka muimba achi mweya wangu uno muponisi ndakasunungurwa. Chiri kuda kuti chiponeswe nhasi mweya yevanhu kuti vanhu vawane ruponiso runobva pamaropa aKristu Jesu. Ndo mufaro watinawo munzvimbo ino nhasi mamurape. Nei verenga Ruka. Ruka 19. Yes. Verse 9. Yes. Jesu akati kwaari. Jesu ari kutaura nhasi kwamuri imi vanhu vemamurape achiti. Nhasi ruponiso rwasvika paimba ino. Nhasi ruponiso rwasvika paimba ino. Nokuti naiyewo. Yes. Mwanakomana waAbrahama. Yes. Nokuti mwanakomana womunhu. Yes. Wakauya kuzotsvaka nokuponesa chakarasika. Ah. Aleluya. Amen. Ruponiso rwasvika muimba ino.
murema ya mure abodi mure joyo abodi mure abodi mure abodi mure kayo ijadi mure abodi mure ijadi mure yeye ijadi mure Nira kunhonga mupfungwe pasi petafura yake. Tinotoda nyasha dza Jesu Kristu, tinoda ropa ra Jesu Kristu tichiwane kupona. Na Paulo wechaso unopupura izvozvo vana varoma 10 pamusoro pevakaedza havo kushingaira kuti vawane Mwari nesimba ravo. Enoti chii varoma 10 verse 2 verenga 2 varoma 10 yes Verse 2. Yes. No kuti ndinokupurira. Yes. Kuti vanoshingaira Mwari. Yes. Asa havaiti nokuziva. Yes. Nokuti zvakanga vasingazivi kururama kwaMwari. Yes. Vakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene. Yes. Vakasazvisa pasi kururama kwaMwari. Haleluya. Amen. Hazvibve pakutsvaka kwako nesimba rako. Hazvibve pakunamata kuzhinji nemitsanyo mizhinji. Nenji mizhinji dzingarevegwa pano kunosvika kumasvingo. Kana kunamata 78 days uchitsanya usingadye usinganwe hazvikusvitse pakubwinya kwaMwari. Kubwinya kwaMwari kunowanikwa munyasha nekutenda kuna Jesu Kristu. Ukana kuzvimisa kururama kwako unokushaya. Kururama kunobva pana Jesu Kristu. Iye ane kururama kwedu. Chatinofanira kuita bedzi kutenda kwaari. Yes. Rusa kachitaura pano Roma 8 verse 3 achiti Roma 8:3 yes yes nokuri
kuti zvakanga zvisingazikanwi nomurayiro. Zvakanga zvisingazikanwi nomurayiro zvinhu. Akushaiwa kwawo simba nomurayiro wakatoshaiwa simba. Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake. Yes. Mufananidzo wenyama yezvi. Yes. Amen. Pakadana neziguru tianiko wakafanira kuti atore buku pakanga pasina kudengana panyika waigona kuzarura buku. Kuwanikwa wakafanira kuti apore buku tutachema zvako kuna chumba yorudzi kwaJudha yakakunda kuzarura buku. Wakatumwa nika yose nikatora huku nokurava mukatengera vanhu vose nendudzi nedzimi nevarimi vose mukavaitira mari wedu vave ushe nouprisita vabate ushe panyika. Kwa pikwedu pano
neruponiso uru kuzarurwa kwebhuku. Pakanga pasina mumwe wokuti nunura. Asi ndiye wakava nesimba kuti pinza mudenga iye Jesu Kristu. Johana achichema ari pachiche Patmos. Akati ndianiko wakafanira kuti azarure bhuku kana kutairira mairi. Zvakanga kusina munhu kudenga napanyika. Kana napasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyi kana kutarira mairi. Murausaiwa una kugona kuti svitsa pakubwinya kwaMwari. Simba redu harina kugona kuti svitsa pakubwinya kwaMwari. Ndiroza hadzina kugona kuti svitsa pakubwinya kwaMwari. Zvaida iye mwanakomana waMwari pachake Jesu Kristu. Paulo anotaura achidaro vaRoma 8:3. Yes. Nokuti zvakanga zvisingakwaniswi nomurayiro. Zvakanga zvisingakwaniswi nemurayiro. Pakushaiwa kwawo simba nokuda kwenyama. Yes. Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake nomufananidzo wenyama yezvivi. Yes. Nokuda kwezvivi. Yes. Wakapa mhosva zvivi zviri munyama. Yes. Kuti zvakarebwa nomurayiro zviitike matiri. Yes. Isu tisingafambi nenyama. Yes. Asi nomweya. Takufamba nomweya. Tisingafambe nenyama. Mwari wakatopa zviri zvakanga zviri munyama kumwanakomana wake akauya nemufananidzo wenyama. Akazviita papi? Tiboverenga vaHebheru 10:5. Tinzwe kuti Mwari wakazviita papi kuti akauya nenyama pachake. VaHebheru 10. Yes. Verse 5. Yes. Saka kwakusvika kwake panyika unoti. Pakusvika kwake panyika unoti. Chibairo nechipo makazviramba. Chibairo nezvipo makazviramba. Asi makandigadzirira. Akabva agadzirirwa muviri. Hamuna kuda zvibairo zvinopiswa. Yes. Nezvibairo zvezvivi. Yes. Zvinondikati. Yes. Tarirai nauya. Yes. Pabhuku yakapetwa pakanyorwa zvangu. Afrika yedu. Amen. Handi ndauya pabhuku yakapetwa pakanyorwa zvangu. Ndianiko akafanira kuti azarure bhuku iyi nokusunungura zvisimbiso zvayo? Bhuku yakapetwa yairehwa ndiJesu Kristu pachake. Ndiye bhuku yakapetwa. Pakuya kwake panyika akanga ari shoko ari kuna Mwari. Asi wauya panyika wakagadzirirwa muviri kuti aone maroverwe angaitwe pamuchinjikwa. Sekutaura kwaFiripo achiti kuya akanga ari Mwari akaenzana naMwari. Haana kuti kuenzana naMwari icho chinofanira kubatisiswa. Asi wakazvidurura, akazvidukupisa, akasvika pakuroverwa rufu rwunotyiswa, rufu rwemuchinjikwa. Nokuti akanga awanikwa nemufananidzo wenyama. Saka Jesu Kristu achiuya panyika wakawanikwa nemufananidzo wenyama ndokumba auya pabhuku rakapetwa. Saka Johani ari pachiche Patmos paiti ndianiko akafanira kuti azarure bhuku chiche aireva. Saka zarurwa 5:9 todzokere edu patii. Tinobvunzwisisa bhuku rana richirehwa iri. Ndianiko akafanira kuti azarure bhuku Jesu Kristu auya pachake pabhuku yakapetwa. Chimbomira izvisvo. Zvakazarurwa 5. Yes. Verse 10. Verse 9. Verse 9. Yes. Gwayana rinozarura bhuku. Gwayana razarura bhuku chii chakaitika? Vakaimba rwiyo rutsva vachiti. Vakabva vaimba rwiyo rutsva vachiti. Ndimi makafanira kuti mutore bhuku. Ndimi makafanira kuti mutore bhuku. Nokuzarura zvisimbiso zvayo. Nokuzarura zvisimbiso zvayo. Chii chinonzi kutora bhuku nekuzarura zvisimbiso zvayo? Anza yacho. Nokuti makabaiwa. Kutora bhuku nekuzarura zvisimbiso zvayo kubaiwa. Mukatengera Mwari. Mukatengera Mwari neropa rake. Vanhu vanobva kuvose. Vose. Nendimi dzose. Navanhu vose. Nendudzi dzose. Dzose. Mukavaitira Mwari wedu kuvaya ushe nouprisita. Yes. Vabate ushe panyika. Haleluya. Amen. Saka painzi bhuku rakazarurwa zvaireva kubaiwa kwa Jesu Kristu. Gobeti zvaichemerwa naJohani. Amen. Kuti ndianiko akafanira kuti azarure bhuku. Zvaireva kuti ndianiko akafanira kuti abayiwa. Nokuti chirahwe chacho machitaura akaimi Jesu Kristu muchiti ndauya pabhuku yakapetwa pakanyorwa zvangu. Você, você, amada, do DJ.
tisarire ishe tinotenda tisarire benga ishe inazambana anatika kuja Makavakwa pamusoro penhiyo dzavaapostora navaprofita. Kristu Jesu amene ari ibwe rapakona. Aleluya. Amen. Isu tinonzi church takavakwa pamusoro penhiyo dzavaapostora navaprofita. Asi Kristu Jesu pachake ndiye ibwe rapakona. Kureva kuti the African Apostolic Church kududzirwa kwezviprofita zvakanga zvataurwa naMwari pachake pamusoro pamazuva ano ekupedzisira. Uye kakare inofamba nekubata kwavaapostora vakasiyiwa naJesu Kristu pachake abva pakufa nekumuka. Saka isu takavakwa pamusoro penheyo dzavaapostora navaprofita. Hatina dzimwe nheyo dzatinozotaurazve pamusoro padzo kunze kwenheyo dzakasiyiwa naJesu Kristu pachake. Nokuti iye Jesu Kristu pachake ndiye ibwe rapakona. Saka shoko paya richitaura 17 February 1956 richiti, tarira ndinokanda muSioni ibwe rekona rakashanangurwa rinokosha. Nounotenda kwaari haanganyadziswe. Chaikandwa ibwe iri machiri ichurch ndinonzi vanenge achiverenga Isaiah 12 anobva taura achiti zvinoodzi African Apostolic Church yakaitwa Sion musi wa 17 February 1956 asitofunza kuti church nhai yakatanga rini pakuzivikanwa kwenyama 1959 kuyai kuitwa Sion musi wa 17 February 1956 isati yatanga sei. Chikonzero ndichekuti church iyi haina kutanga 1959. Yakanga yatotanga kare. Uye muridzi wechurch iyi ndiye Jesu Kristu pachake iye ibwe repakona. Saka Jesu Kristu paya achitaura kuna Simon Peter pana Matthew 16 verse 18. Simon aziva kuti Jesu Kristu ndiani. Unotaura achiti neniwo ndinoti ndiwe Petro. Pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu. Masuo eHadhesi haangaikundi. Chechi iyi yakavakwa padombo rinonzi Jesu Kristu. He is the foundation of the church. Saka masuo eHadhesi hakwanisi kuikunda nokuti anenge achirwa naJesu Kristu. Yeah.
Aleluya. Jesu Kristu akauya mambo werugare. Rugare uru turi kuriwana nekuti tabva pauranda wezvivi. Tabva pauranda waSatan. Tasunungurwa tane mufaro. Rugare uru runotapukira kakare ruchienda paupenyu hwedu hwokurarama vatinawo. Kuti vanenge vachida vana vanovawana. Muna anotouya nenhamba yake kuti ndikuda 6. Onoudza baba amwana kuti pane basa rakakumirirai pamberi apa 6. Vana ndo vandakumbira. Very precise. Zvichiitika muzita raJesu. Nokuti wakatuma Pauro mazvo waAfrica kuzozorodza vanotenda. Rugare rwokuti vane muterera iri kupera. Vaive nechiyo vari kunamatirwa zvichipera. Vaive nematambudziko akasiyana siyana ari kupera muzita raJesu Kristu. Nokuti anoti ndinokusiyirai rugare. Asi handikusiyirei sezvinoita nyika. Saka rugare urwu rwakauya naJesu Kristu pachake. Ndiwo mufaro watinawo. Yes. Verenga. Makavakwa pamusoro penheyo dzavapostori. Saka isusu takavakwa pamusoro penheyo dzavapostori navaprofita. Kristu Jesu amene aribwera pakona. Kana Jesu Kristu asiri muikwezheni iyi haive imba yaMwari. Jesu Kristu ndiye anenge ari ibwe rapakona. He is the sender. He is the man of the match. Atitaure zvimwe zvinhu asi Jesu Kristu iye muponisi wavanhu. Ndiye ibwe rapakona. Saka pakukandwa kwake hakachionekwa ari akasimbisa imba iyi. Asi kana achionekwa, hanzi kana tichimuona, hakuna kunaka kuti timude. Asi iye wakazvidzwa nekuraswa navanhu. Munhu wekurwadziwa wakaziva urwere. Nemhaka yei, nemhaka yekuti 17 February 1956 ibwe richitandwa. Tinonzwa panapa pachiverengwa. Hezvonapaya zvikazodii zvikazodii handiti. Vamwe vanozopepuka zvakunzi zvapati. Takuimba. Aiwa tiri pana hezvonapaya ichitsanangurwa nyaya handiti. Ine zvayakakoshera. Asi ukazonoiverenga nyaya usanonzwa kuti ibwe ranzi iri richakandwa rakakandwa muSayoni. Rakanodonhera kupi? Pane ane ansa yacho. Pane anoziva here kwakazoonekwa ibwe. Chakaonekwa hanzi ndakaonekwa. Ndakaona muchinjikwa yegoridhe miviri iri pamashizha akasvibira. Kuti in reality idombo ibwe. Asi pakuonekwa anoonekwa hake ari muchinjikwa. Ivhangeri yedu iyi ndiye muchinjikwa. Sezvakaita Johani ari pachiri chePatmos. Akanzi tarira shumba yerudzi rwaJudha mudzi waDhavhidhi yakakunda kuti izarure bhuku rekusunungura zvisimbiso zvayo. Asi Johani achitarira akaona shumba here? Hanzi ndakaona gwayana rimire rakaita serakabayiwa. Rine nyanga nomwe nameso manomwe iri mweya minomwe yaMwari yakatumwa kunyika yose. Kuti in reality ishumba. Asi pakuonekwa anoonekwa hake segwayana. In reality idombo. Pakuonekwa panoonekwa hapo muchinjikwa. Akazvidurura akava munhu kuvanhu. Kuti atakure matenda edu. Nekusimudza kurwadziwa kwedu. Asi sakati wakabayiwa wakarobwa naMwari nokumanikidzwa. Pakuona kwavanhu. Asi ndimambo. Ndiye ibwe rakavakwa chechi. Navapostori veAfrica. Asi kana rakuonekwa rinoonekwa semuchinjikwa. Wakagadzwa Jesu, wototo. Jesu, wakagadzwa Jesu. Amen, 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 ototo. Amen, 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 ototo. Jesu, wakagadzwa Jesu, ototo. Jesu, wakagadzwa Jesu, ototo.
Mwari imba yose yakasonganiswa kwazo. Yes. Inokura. Yes. Iyo temere chene mnashi. Yes. Maari nemiwo makava kwa pamwe chete. Yes. Kuti muwe ugaro wa mwari mumweya. Aleluya. Amen. Nesimwe takava kwa maari. Takava kwa pamwe chete na Jesu Kristu. Kuti tive ugaro wa mwari. Pete panyama asi mumweya. Kwa kuti painzi tarira ndinoka na ibwe musayoni. Sayonu ugaro wa mwari. Ibwe Jesu Kristu aikandwa muvanhu. Vaifanirwa kugarwa na mwari pachake. Mwari asika zvinhu zvose. Akaona kuti mhuka dzinofanira kuwana pekugara. Akaisa mombe kuti dzifambe pamusoro penyika. Akaona kuti nzizi dzingori dzega. Akaisa hove kuti dzigare munzizi. Asi pane chinhu chimwe chete chakanga chashayiwa pekugara. Akati mweya wangu ungagare pamusoro pemvura kusvikira rini. Chikanzi ngatiite mumwe wakafanana nesu nemufananidzo wedu. Mwari akasikira munhu kuti agare maari. Zvanzi handingatendere meso angu kuvata. Kana mafungiro angu kukotsira. Kusvikira ndawanira Jehovha dzvimbo. Yekugara. Jesu Kristu mbatara achiti hungubwe dzine mwena. Neshiri dzedenga dzine matendere. Asi mwanakomana wemunhu ashayiwa paangatsamidza musoro wake. Vanhu vakasikirwa kuti vagarwe namwari. Saka chechi ichiitwa ichechi ya Jesu Kristu pachake. Kuti awane paanogara. Awane paanozorora. Ndiye muridzi wechechi. Pana 1 Korinde 7 paya. Pane mystery ipo. Kuti Jesu Kristu achitaurwa kunzi ndiye head of the church. Asi pane chakavanzika chakataurwa naPaulo weita achiti the mystery of this salvation. Pane chakavanzika cheevangeri iyi. Kuti mukomana ari mwanamudika achibvunzwa kunzi unoda pfuma here. Akati kwete. Ndinoda church. Church muridzi wechechi ndi Jesu Kristu pachake. Asi ari kubvunza kuti unoda pfuma here. Akaziva kuti opposite yepfuma ichechi. Haana kunzi unoda church here kana kuti unoda chii pakati pepfuma nechechi. Akazi unoda pfuma here. Aigona kuti hongu ndinoda pfuma. Ndakumirira next question. Pamwe next question ndekuti unoda church here ndekuti hongu futi. Ari kuti zviviri izvi zvinopikisana. Nokuti vari munyama havagoni kufadza Mwari. Akati pfuma yandinoda inini anonzi maassets andinoda inini. Ndibishop avo, ndamufundisi, ndamuvhangeri, ndamuparidzi, ndamunyori. Nevese vari kure vachazodanwa. Amen. Ndopfuma yandinoda inonzi chechi. Saka akutumwa 1951 akati baba nditumei henyu kuti vanondiona vaone imi. Nevanonzwa izi rangu vanzwe izvi renyu. Kwati ari kuuya ari pachinzvimbo chaJesu Kristu. Ukatsvaga Paulo mazuva Afrika uchida kunomuwana kumashure kwake unoona kuina Jesu Kristu. Sekutaura kwaJohani achiti I will decrease and he will increase. Paulo mazuva Afrika akanyunguduka mumurume anonzi Jesu Kristu. Amen.
Care da isi muona asi kosuna disha muoni nokuti ava mandiri asi haperere ipapo anobva taura achiti nemiwo ivaisendi saka hungoti 2021 uchingoti akafanana na Paulo ndiani hakuna 2025 hakuna 2040 hakuna tikawatembera hakuna iye achiti ivaisendi pakutanga kwake hakuna asi pakupedzisira tinofanira kunopinda pakunzi vaKristu vana mwazva tifambe sezvaakarayira kwanga kusina hongu asi kusvika rini mbuya Ruth tinofanira kuzosvika patinokuti vanhu havachakuonei iwewe rabos vakuone Kristu ari mauri ndopa tinofanira kunosvika ipapo saka akati vanondiona vaone imi nevanonzwa izi rangu vanzwe izi renyu paconstitution pavanonzi Paulo mwazvo Africa is the permanent head of the church asi 1 Corinthians 7 inoti Jesus Christ is the head of the church pane matrix inofana kuti izadziswe apa you can't be the head of the church kana usiri kuti vanokuona vaone iwe vaone mwari nevanonzwa izi rako vanzwe izi ramwari you will be the head because you are representing Christ kuti vanhu vanoona panyama vaonawo kuti uyu ndiye mukuru pakuonekwa kwedu pakugarisana asi from a spiritual sense the head of the church is Christ himself saka Paulo mwazvo Africa ari kuzviita akatsika pana Jesu Kristu ari kuzviita akamira panzvimbo inonzi yenyasha
Takanzi ya mashika pa jimbo yenyasha. Pakazoone kwa bishopu chise kwa wabu chia wa mchero. Pa mchero wa mchunga. Ne wamu vangai na avu ava netune tunesu. Kiri kuchika. Pa mchero wa mchunga. Kuchiti kufana na nae. Kutumwa kwa pomoja we Afrika. Yes. Chikamu che kutanga. Yes. Chitsauko 23. Yes. Verse 3. Yes. Chizarulo chomtembere ndichitanga saka nomchinjikwa. Chechi yanzi makavakwa kuti muve temberi ya Mwari. Tati yakavakwa pamuchinjikwa. Uye inoramba ichirwirwa nemuchinjikwa. Amen. Nokuti Paulo mwazo wa Afrika pachaka chiberekwa. Mukatarisa jimbo yakanoberekwa inonzi Holy Cross Mission. Wai akaberekwa pa Holy Cross Mission. Aizwe kuberekwa kwako ikuwa iwo pachako hausi kuzorarama. Urikuraramira mission ye cross. Saka achikura anoti achienda kuchikoro. Aingoti akafunga nezva Jesu Kristu mwoyo wake waidumbirwa kwazvo. Otombotsauka munzira. Otanga kunamata. Kana achidraw, hapana chimwe chaidraw. Vamwe vanodraw mabhazi. Vamwe vanodraw nambuya vavo. Iyai draw Jesu Kristu ari pamuchinjikwa. Kwati mission ya akaberekerwa ndiye muchinjikwa. Saka soko rizito tora 5 September 1977. Rakati basa rakafanira kuitwa. Kupariza kukosha. Kwezita ra Jesu nekushamisa kwekuponesa kwake. Zvaitirwa kupi pamelusta junction. Zvinoona sekuti it was symbolical. Nokuti junction inzvimbo inosangana nzira mbiri. Imwe iri kubva kuruboshe ichienda kurudyi, imwe iri kubva kwamuri kubva ichienda kwamukatarisa, unokoma unenge muchinjikwa. Saka inzvo tasvika panzvimbo ino yemuchinjikwa, basa rakafanira kuitwa kuparidza kukosha kwezita raJesu nekushamisa kwekuponesa kwake. Amen. Chechi iyi ichitanga iyi iri kutangira announcement yacho ichikurangaridza izvemuchinjikwa. Saka zvora 1927 the African Apostolic Church. Zvakaitika vakusvika pabhiriji. Pabhiriji kureva kuti pane mvura kairikanzi iyambuke pamusoro payo. Nemwe rodhi iri kuenda iri pamusoro pemvura iyoyo. Zvichinogadzira unenge muchinjikwa. Zvati kireke yemuchinjikwa yakutangwa iyi. Inonzi the African Apostolic Church. Icharamba ichirwirwa nemuchinjikwa.18 1957 Zvino ndakamurovazve. Yes. Achibva agomba ira achienda sekuseri kwearitari. Yes. Ndakamuteverako. Ndikamurova chaizvo. Yes. Achibva aburuka. Yes. Achibuda mutemberi kusvika yazara. Yes. Haleluya. Amen. Masuwa yehadhesa anga ikundikerekei. Amen. Satani akarohwa nemuchinjikwa. Satani harohwe nekutuka. Amen. Satani harohwe nehasha. Satani arohwe nekuzvikudza. Satani arohwe nekutsanya kuzhinji. Satani anongorohwa nekushandisa muchinjuka waJesu Kristu. Amen. Ndiye anotikundira Satani.
Yesu wakatida tisati tamuda. Zvino takafanira kutenda nokumuda kwazvo. Nokuti hakuna rudo rukuru runodarika uru. Kuti munhu anorasira upenyu hwake kuhama dzake. Paroma 5 verse 8 inobva yataura achiti nokuti Mwari wakaratidza rudo rukuru kwatiri kuti wakatida tichiri vatadzi. Whilst we were sinners, Mwari wakatida. Wakatitenga neropa rake pamuchinjikwa. Muchinjikwa uri kutikundira wakaipa pamazuva anokupedzisira. Zvino zvinhu izvi hazvibve kune effort yemunhu, hazvibve pakutsungirira kwemunhu. Zvinobva panyasha dzaJesu Kristu pachake. Ndokutaura kwaPauro weTasso anodaro pana vaRoma 9, 16 inotipira. VaRoma 9, verse 16. Yes. Naizvozvo hazvibvi kuno unoda. Hazvibve kuno unoda izvi. Kana kuno unomhanya. Aiwa, haisi nyaya yespeed. Asi kuna Mwari munzwiri wengoni. Zvinotobvawo kuna Mwari munzwiri wengoni. Yes. Nokuti rugwaro runoti kuna Farao. Yes. Ndizvo zvandakamumutsira. Yes. Kuti ndiratidze simba rangu kwauri. Yes. Uye kuti zita rangu riparidzwe panyika yose. Yes. Zvinhu izvi zvinotobva panyasha dzatakaitirwa naJesu Kristu. Nyasha idzi dzinobva papi? Takupedzisa 2 Korinde 4:5. Nyasha idzi dzinobva papi? Todii nenyasha idzi? 2 Korinde 4. Yes. Verse 5. Yes. Nokuti hatizviparidzisu. Hatizviparidzei isu. Asi Kristu Jesu. Tinoparidza Kristu Jesu. Kuti ndiye Ishe. Ndiye Ishe. Nesu kuti tiri varanda venyu. Haisi turiwo varanda venyu. Nokuda kwaJesu. Nokuda kwaJesu uyu. Nokuti Mwari wakareva. Yes. Kuti chiedza chibude parima. Yes. Ndiye wakavhenekera mwoyo yedu. Mwari wakareva kuti chiedza chibude parima. Ndiye wakavhenekera nyika yose. Saka hatizviparidzei isu. Tinoparidza Kristu Jesu. Ndiye ruponeso rwedu nenyasha dzedu. Yes. Zvino chechi iyi zvayakatungamirwa nemuchinjikwa akuverenga opedzisa tobva tagara pasi. Yakazofamba sei kuti isvike panguva ino yairi. Yes. Kutumwa kwapamwazha weAfrica. Yes. Chikamu chekutanga. Yes. Page 93. Yes. Ndinoda kuita chechi. Yes. Kunyange zvakadaro handina kumbova nepfungwa yekuita chechi. Hazvibve kuno unomhanya. Vamwe vakanga vachitiitira chechi ka. Ndo chechi yatiri kuti tiitire izvi mimi muchingoramba. Zvikatipinange nehazvina handina kuti takuita chechi. Asi kana yazovapo. Hazvati kana ndazoitanga. Kana yazovapo. Seshoko rinoti uyu ndiye akapiwa zvangu. Zvinotongopipuka kuti kaona hanai mwanangu watopiwa zvangu nai. Asi iye akatomupa akatongoono chiratidzo chaari kutongotiudzawo chakaitika muupenyu hwake. Hazvibvi kuno unomhanya. Yes. Takaramba tichipinda minamato yedu yechitatu nechishanu mauro. Yes. Vhiki rimwe nerimwe. Yes. Muminamato Ishe Jesu waibata nesu. Mambo waiperekedza zvidzidziso zvezvigiraki. Yes. Zviratidzo zvikuru zvizhinji nezvishamiso zvichiitwa pakati pevanhu nezita rake. Sezvazviri kuita nhasi. Nomusi wesvondo. Yes. Taipinda kumasangano edu akasiyana siyana. Ndozvaiitika panguva iyoyo. KuEngland. Vamwe kuMethodist Church. Mumwe musi ndakazarurirwa. Yes. Ndokuona munguva yeusiku. Yes. Ndichiona naam Courthouse. Yes. MuEngledon. Yes. Yavakunzi chief. Yes. Guta rechata. Navamo. Ndakaona magistrate ari kuseri kwekaunda. Yes. Ndikati kwaari. Ndinoda tendero yekuita church. Yes. Iye akati. Kwete handikutenderi. Pakarepo timire kudaro. Ndakaona. Wakati kumubati. Yes. Ko uyu munhu anodei komuno. Yes. Iye akati. Yes. Wati anoda kuita church. Yes. Akati. Ko magomuti kudii. Mubati akati. Yes. Ndamuti. Hapana munhu mutema anobvumirwa kuita church. Yes. Muturikiri wamukoti akati. Yes. Kwete my worship. Hakuna munhu anorambidzwa kuita church. Yes. Nokuda kwokuti munhu mutema. Yes. Zvino mubati wakatendera kuti ndiite church. Yes. Akati kwandiri. Yes. Ndipe bhuku rako. Yes. Ndakamupa notebook yandaiva nayo muruoko. Yes. Akazarura. Ndokuita maraiti matatu seizvi. Wakapfiga notebook iyi. Ndokunidzosera. Yes. Ndakamugamuchira. Yes. Ndichibva ndapepuka. Yes. Ndokunamata ndichirumbidza Mwari zvikuru. Yes.
nechizaro ichechitatu yes. Moyo wangu wakaziva zvino yes. Wakaziva zvino mm. Kuti Mwari wakandituma kuti ndivakenya naye kereke yomuchinda wake Jesu Kristu yes. Muno musendera Africa yes. Saka nokudaro muchirimo chikuru mugore 1959 yes. Chechi ya vaapostora veAfrica yakatanga kurongwa yes. Haleluya. Chechi yakanga yatanga kurongwa after that court judgment yakaitika 1958 baba paiswa matiki matatu zvikanzi zvatenderwa nokuti tawasunga kudenga tawasunga panyika nekudenga tasungwa kwati koti yakazvitendera kuti chechi inofanira kuti ichitangwa yethe African Apostolic Church. Chechi kana ichinga yatangwa ichazozadza nyika yose. Shoko ra Isaya randakavapa pamusoro pendero dzavapostori nevaprofita richazadziswa pana Isaya 2:2 achiti nezuva iro panguva yekupedzisira gomo reimba raJehovha richakwiridzirwa kupfuura zvikomo, richasimbiswa pamusoro pamakomo, marudzi ose achamhanyira kwariri achiti handei kugomo reimba yaJehovha, nokuti murayiro uchabva paSayoni neshoko raJehovha richabva paJerusarema. Saka vanhu vemurape mhanyai mhanyai uye kugomo reimba yaJehovha muwane ruponeso rwomweya wenyu runobva pamaropa aJesu Kristu. Mwari akomborere kudzidzisa kweshoko rake zvino kusingaperi.